ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava. Kazuva iyi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri kunzvimbo yeMhangura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadzifambira ka nhau yatafambira toda kuti tikuudzei zvatakaudzwa pamusoro penhau iyoyi. Tochizotaura kane ruzhinji rwevagari vekuno votiudzawo zvakare zvavanofunga zvavanoziva pamusoro penyaya iyoyi. Mashoko akasvika munzeve dzedu anoti baba vanonzi vakachuta vakatsikwa nemudhudhudhu hit and run. Naizvozvo vatsikwa kudaro vakazoonekwa hanzi after about 3 hours masvosve atozara pavari uyezve ropa ratogwamba. Naizvozvo vakachizotakurwa ndokuendeswa kuchipatara uko vakanokwanisa kurikafa. Mushure memazuva vakabuda muchipatara ndokuya kumba, ndokubva vatanga zvakare kurwara, ndokubva vazodzoserwa kuchipatara uko vakanosvika vachishayika. Nhau yazoita kuti tinge tichifamba kusvika nzvimbo ino yeMhangura ndeinoti vanhu vaiva pamakuva vakataura kuti vakaona Matoki achiita dungwe achiteera mota yeDoves ndokusvika paguva, ndokubva vanotari anoita hameno tingati board viewing here, asi akanotarisa muguva ravakavigwa. Vanhu vachitoti hanzi aive ari 16. Ndonhau yatida kunzwa kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Uyezve imwe nhau yatiri kuudzwa ndeyekuti nyakutsika uyo akatsika akabva aenda kudaro, asi anonzi ane zvaari kusangana nazvo kwaari kunzvimbo yeGuruve. Nzvimbo ino yatiri yakangobatana zvakare neGuruve. Saka zvinonzi izvo vakachizouya mhuri yavo kumusha uyu wamushakabvu vachitaura kuti aiwa tisu takaita izvi. Vemushakabvu vakabva vataura kuti aiwa tichiri mukati mekuchema hama yedu, muchizouya henyu munguva inotevera. Naizvozvo akadzokera uyezve anonzi ari kuona chimoto. Izvozvo hatisati taziva, ndonhau yatauya nayo kwamuri zuva ranhasi muri yeZimbabwe. Sekutaura kwandaita rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu. Tisati tatanga kukupai nhau yatinoda kukupai muri yeZimbabwe, toda kuti mumboteerera conversation yatakaita panhare nemunhu aitaura kuti izvi zvakaitika. Wacho akatipa foni aitoti aivapawo zvakare parufu irwo rwaakazviona, saka isi taimurambira akati aiwa mirai ndifonirewo vamwe vanokuudzai vataive navo kumakuva. Saka ndo voice ratoda kumbokupai tisati tatanga kukupai nhau yedu. Matoki 20 wanakata board viewing. Aripo 20 wanakata board viewing pabesa. Vari kuramba uchitonzwisa chavari kuti zvakatoitika zvakati muri kunyepa. Chii chakaitika? Wanakata board viewing yo. Ora ndiri akazoita vanhu vakona makuva akanotorwa guva muti.
chizukuru chironzani icho chimwana chanzo chakapiwa motikari naticha chonzani Kenneth akati Kenneth anzi sekuru anzi sekuru wangu na believe abonga muombe varutoramba chama ndikwataurira izvozvo kumba izuku apakapa mdara kachuta wewe apakaitika minana akaita minana yakaoma nditoatara iwo hausi kudhakwa kamazuva hausi kudhakwa vanofunga kuti nini aiwa inini mazonda asoba maindi taurako ndatovataurira vati muri kunyepa ndakati mira ndichatsvaga mira ndibate bhanda nditaura naye kuti ndoja yakaitika shuwa nguno pakapa mdara kachuta andona iri boba shapo ina bye. Honguka muri Zimbabwe mazvinzwa zvakurukurwa panhare. Isusu tabva tatiregai tisvike pamba pacho. Naizvozvo tasvika pamba pacho pana baba vakavigwa asi hatina kukwanisa kuvaona. Chatangoonawo matoki acho aitaurwa nezvavo, mbudzi, hwai nehuku ndozvatakwanisa kuona. Maneighbors akati aiwaka panapa havapo, mama vakafamba, uyezve mwana mukomana ari kufudza mombe hapo, aenda kumunda kwacho takamuteera tikamushayiwa zvakare. Naizvozvo tazoudzwa kunzi chiendai pasawira vacho vanova ndivo vakamuona pakaitika tsaona, ndivo zvakare vaimubatsira apo neapo muurwere hwake. Mushakabvu uyu asati ashayika muurwere hwake, sawira wakaimubatsira. Tatiregedzai ende tinomuona munzira. Tiri munzira tabva tasangana nababa ava. Makadii mhuri yeZimbabwe? Ini ndinoitwa Sheki Chemusora, ndinogara kuNorth End kuMhangura kuWard 2. Chakaitika ndechekuti ndikutsanangura nhoroondo yaMathias Kanyoka, vamwe vaivaziva vachinzi vakachuta. Nyaya yakaitika ndechekuti bhasikoro ravo raigadzirwa panonzi paTanakita kunoko, just a kilometer, 1.5 kilometer kubva pamba pavo. Saka pavakanotora bhasikoro ravo karaigadzirwa vachidzokera kumba kwavo nerodhi yamuri kuona iyo ishi, pa 100 meters from here pakonapo ndo pavakasangana netsaona pana aibvawo nemotobheki aibva kumbiri kukachuta achienda kuMhangura. Saka ndo pavakasangana apa pakeve. Vaita accident, munhu uye haana kumira, akangoita hit and run. Vakatozooneka maybe after 2 hours vakangozvidonhera bhasikoro riruko, vakuvara padumba apa, masvosvo atopinda mukanwa, ropa ratogwamba. Pasby ndiye akazovaonawo, ndokuvaziva kuti bcause pamba pavo pamba vari padhuze kuti vasvike pamba pavo is just 100 meters. Ndopavakazonongwa paya kwakuchienda kutakura kuenda kuchipatara doma vaendeswa kuMhangura ndovasendwa kuChinhoi. Kunoiko kwavakazonosonwa. Vatobva kuChinhoi mva vatombodzoka pamba, vakutoratidza kakurikavha, vakatogara for almost 2 weeks. But urwere hwakazongokura one Saturday takazongoshamisa kunzwa kuti akachuta varwara zvakare. Kuzotakura kuenda kuMhangura kuSaturday iyoyo, Sunday Monday munhu achibva azoshayika. So takazovaviga musi wechipiri pamba pavo pa stand number 1 paBesta ipapa. Ko weMudhudhudhu haana kuwanikwa? Chakaitika weMudhudhudhu isusu hatina kuziva kuti wemotobheki ndiani, but kunoko vanhu vari mubishi rokutsvaga kuti ko anganga ava varova neMudhudhudhu angava ani. Saka munhu uye akanga aenda kuMhangura vakanga vasiya one of their guys pamashops paNorth End panonzi paBesta apa. Saka vakabva vafona, saka nenyaya yenetwork problem vachitaura nemumwe wavo kunoku nenyaya yekusanzwana naye, uye anga akasafoni paloud. Vaya vanga vari kuMhangura vakuti usataure zvaitika zveMudhudhudhu zvebhasikoro. So vanhu ndopavakazoziva kuti okay, that's the notorious one, ndiye munhu aita sei watiri kutsvaka. Because paakafona vachifonera kunoku varuku vakabva vanga vari tuku, vakabva vati iwo usamuudze zvaitika zvebhasikoro. Kureva kuti vanga asingade kuti kunoku uye azvizive, but vanhu vakanga vari around vakabva vazvinzwa pafoni kuti okay, ndiye munhu watiri kutsvaka. Saka kutaura kuno
munhu uyoye akazozivikanwa but haana kubatwa. But as I'm talking right now, vauya twice vega vehama dzacho kuzozvipira kuhama dzekwakachuta kuti ano tisu takaita izvakadai zvakadai. Ndisingazivo zvangu kuti ikoko kwacho kune zvavari kuona here kumba kwavo kumhiri kukachuta kana kuti chii. But vauya kaviri kuzotaura kuti because pakaitika izvi ndizvo ivo havana kudzoka. Kana pakaenda munhu kuchipatara havana kuwanika. Kuvaziva takavaziva nekuda kwefoni chete kwokuti so vanhu vazoziva kuti ashuwa munhu uyoyo vapfuura nekuno vanhu because vanhu vaivazivawo but vakanga vasingazivi ndo vaita se. Saka chakanyorwadza community ndechekuti though it was an accident kuratidza kuti waita usingade munhu aifanira kumirawo maybe dai vakaona rubatsiro zviri very fast pamwe zvaigona munhu aigona anga akabatsirika. Nekuti ndo masoko atiri kuudzwa iwayo kuti zvinhu zvinenge zvisina kuvamirira zvakanaka uko. Saka zvinotoda kuti dai tawana nhamba dzavo iwavo taenda tanobvunza kuti ko chii chiri kuitika. Shuwa kuya vauya twice nemakuhwa anenge achingoti hameno zviri kuitika kumba kwacho, pamwe madhoanzi anenge akavhurwa edzimba matanga and the like, but I'm not sure of it because handira kutaura navo direct. Ko yeMatoki iri kutaurwa iyi mamusipo here parufu? Parufu ndaivapo zvakaitika vakachuta vainamata sangano reSalvation Army. Saka isu taitoita service yedu tichilita tikamacha tichienda kuguva as usual zvatinoita sechechi. Handina kuaona Matoki nini, but tazopedza zvokuviga munhu vanhu vakanga vari kumakuva ndo vakanga vakuzotaura kuti Matoki atouya ari pamberi penyu mimi musati masvika. Matoki anga asvika achidongorera muguva achipfuura madiki ese gurupu rese reMatoki. Pururuka nhai mukanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira kwazivai mhuri yeZimbabwe indonzi Peter Mwale. Zvandakaona ndezvizvi, iyi ndaiva kumunda kwakaroverwa nemotobheki yake nemotobheki. Ndabva kuye ndobva ndauya kuno kumba ndobva ndagara panapa. Mashure mezvo takazova madzimai vacho vachiuya vachiti umwe wenyu vari panzira paafa. Kati kwanzi matumbu abuda. Kati aita sei? Kwanzi aduna nebhasikoro. Ndobva ndaenda pai ivo vari pamberi nekuti ndaiva VP ndaizarirwa akandikunda ipapa apakona apo. Ndobva ndasvika pai ndikuona akasunga nedhuku panapa. Ndikuona panapa ivo vakati matumbu ari panze, asina anaona matumbu ari panze. Ndikuona skini iyi chena iyeyi ndiyo ndakaona ini, asi ivo vaiti matumbu. Asina hazvina kundigutsa kuti matumbu. Right, ndikaita ndikati avharai, ndobva vavhara. Ndobva tagara ipapo, vobva pauyawo vamwe. Vakati ngativabvisei apa tiese parutivi pavakabvonyana nokuti vaienda uku nebhasikoro. Asi ivo vakazotarisa uku patakazovasipudza ipapo, vakatarisa kupi uku ndikwanga kune musoro. Ndobva tatakura ndikuisa pamumvuri. Ndikuzouya mwana wacho Justin nemota akaatakura akaenda nawo kuchipatara. Aenda kuchipatara vakazoita zviri nani ndikudzoka pamba apa. Vadzoka pamba apa vadzimai vacho vakazouya pana achiti ndikati ko umwe wangu ari sei? Sikanzi musoro wamusimbira musoro. Ngati musoro sikanzi pamapiritsi akavapa kuchipatara paakapera musoro wakaramba hausi kurapika. Tiri kutenga mapiritsi asi haasi kudi kurapika, hausi kuporesa. Kati ndekuti garei ndopaka pakagara 1 day kana 2 days here. Obva zvaita serious, obva atakurwa kuenda kuMhangura. Vaenda kuMhangura vakazosvika uchinoi paizve vakaperera Mhangura ka ndimo paakazoshaya. Paakarohwa chaipo nemotobheki anozviona
asi dai ndakaramba ndiripo ini ndai ndakawawana ndakaona munhu wacho. Vaenda kuMhangura vashaya vauya vakagara apa mangwana wacho tichiviga zvimatoki zvakutaura kuti zvakaenda unoona bhonzi pajo ndipamba nepamakuwa pacho parinda pavakavigwa. Saka zvinofarira sora regreen saka riri pajo ipapo shuwa zvaivako kudhuzi kwacho asi zvekuti zvakaona izvo zvari kutaura aiwa ina anozviona kana vakazviona vamwe asi ini pachangu anozviona. Ndio zvakaitika pakusvika pakufa kwake. Imimi maive kumakuva here? Kumakuva ndaivako. Hakwaiva nevanhu vakawandisa zvokuti tingangoti vanhu vakangotangawo kudaro kana kuti zvinogona kunge zvakaitika asi hamuna kuzviona. Matoki ndakaona asi zvekutaura kuti vakaenda notarisa aivako isi taitobva nemunhu kuti tienda kumatoki ari kumberi kwedu anga ari kune chekare kuona kwandakaita inini. Nekuti pari kunzi mutumbi wakabviwa nawo kumba. Matoki akatera panga pafamba nemota yedhavseri achienda kumakuva. Saka vanhu vakasarawo svika uku hanzi Matoki atobva. Izvozvo runyere kupero rakaitika uri nguva yacho iyoyo asi nokona kwangu hazvisi izvo. Zvingave izvo asi kufa kuna kwangu hazvisi izvo nekuti Matoki anga ari mberi nechekare nechekusora kwacho iko. Asi Matoki yajaira kukandira chikafu. Saka anenge achingoti pamwe vanhu anenge achingoterawo chikafu chochipanda. Saka vanhu pakuona pachivanhu chedu munongoziva paya anongoti akaona zvinhu zvadai angoti mazviona zvinhu zvizvezvi pane zvimwe zvinhu zviripo zvaitika. Ko Nyakutsika arunzi akambouya uye zvane zvaari kusangana nazvo makamboanzwawo mashoko iwayo? Ndakaanzwa kumwana wacho. Vakatiwo tichasimuka kuenda kupi kuguruve kuna baba mudiki wacho. Ndikazovabvunza muzukuru wacho anonzi Chidzokorera ndikati ko imi ndakanzwa kuti izvi kuti muchaenda kuguruve kunogadzirisa nyaya dzeuyo vaye vakatsika vakauya vaye. Akati uku tinoenda asi hatizivi kuti chiri kuitika. Amene kwana mubacho mumashure macho akazonzwa kuti ndabvunza mwana wacho Justin akati aiwa izvi zvichaitwa panyaradzo muna April ndipachaitwa nyaya izvi zvacho izvozvo kuti vaite matare yawo. April atiri kusvikawo. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe ini ndinonzi Heresi Matakwata. Nyaya iri apa ndeyekuti ini shwa akachitanda kwavaona vachihwara vari kuchipatara kuChinhoi. Ndaona ari kuchipatara kuChinhoi vakangoti bve kuchipatara vakangogara mazuva ndefunga kuti 5 days vari kwakare vachirwadziwa. Vachizi vadzoka vachibuda vachiuya kunoku ndibva ndataura navo vari kumba kwavo ndichienda ndichivaona everyday. Saka ndaenda ndichinovaona everyday vaingogara vachingotaura kuti amai Mwari ndakatsikwa nemotibheki. Amai Mwari ndakatsikwa nemotibheki. Ndikati munopora ndichingoti munopora Mwari anetichengeta. Zvakanzi munhu ndakabata ndichamurwa nechibhagera changu. Chihombe cheshe icho. Ndikuti ava ndikunzwa shungu yekuti ndida kupinda mumunda. Ndotadza kuti ndepinda sei mumunda. Mukadzi dzangu akupinda ari ega mumunda. Ndio mashoko yandainzwa achitaura everyday kusvika vazoenda kuzefa kwavo kwakaita. Zvokuti sekufunga kwenyu zvakutaurwa kunzi pane zvaakuitika kumhuri ndo chibhagera chinogona kunge chatanga kaichi? Ndio chibhagera chandefunga ndokuti yose matauriro yaita iyo varidzi vaigara vakazvitaura everyday. Kana pese pataenda kunowaona ingotaura kuti amai Mwari inini ndine shungu yekuti inini ndakutofa. Mukadzi wangu mumunda akupinda ega handina kana munhu ari kundipindira mumunda onai zvaakuita. Vakatembosumuka rimwe zuva vakatembopinda mumunda vakada kukanda neroko rachiranga singaiti ranga rakasiwa plasta vakatadzirira. Ndakavati amega chidai tei zvokuti mukati murume nyagare pakati pemunda pamwe ari kutokuitira shanje kuti muri kuenda megani mumunda. Vakati kuti udara ndibva nditocheya vakabva vagadzika mumunda. Ndiva aingogara achingochema nenyaya iyoyo chete hana imwe nyaya yaitaura aingotaura nyaya iyoyo chete kuti aiwa inini munhu akanditsika nemotibheki zvokutoti dai vakapamwa dai vakadzoka vanhu nguva ichiripo pamwe nyaya dzavo dzavanosita sei
dzichapera ndekuti iyo kufa kwaakaita tichitaura nawo ameka chito chivabvunza kuti chii chakazokwidza kwakari kuti vazofa iyo vari kuti BP yange yanyanyisa kuti asei kukwira saka pangoratidza kuti dai vakadzoka vanhu nguva ichiripo BP yayo yangasingata sei ingasingakwiri maningi ndo nyaya iripo ko kumapurisa nawo yakamboendawo here kumapurisa mwana wavo anaye mupurisa wani mwana wavo akachitowa chemupurisa ari muchinhoyi mupurisa andova mukuru womuchinhoyi imo mupurisa mupurisa anonzi chamu oho chamu chimbangu zvokuti saka tototi kumapurisa yakasvika ndekuti chamu chimbangu mwana wavo ndiye mukuru wacho womuchinhoyi mupurisa padoma pacho papapa pakaenda kunozivisa futi but hapana atasungwa hapana asungwa hatisi kuziva kuti tinzwe anza kuti pane munhu akasungwa hatina zvatakambonzwa indinotaurawo panhau dzemusoro paakachuta apa ndisekuru wangu zvavo ndakangota kunzwa kuti sekuru vaita se vatsikwawo nemotobheki asina handisipo zvangu ndakazongoona vakurwara vaingondipa mashoko ekuti muzukuru wangu pandinoita se pandinopora mukoma anoendeta se ndinongomurwisawo semarwisire ndirikwanisa kuita daumuruwa vachibhakira chinodzima saka ndirongonzwa kuti vakomana vari pachi panguva yakaoma ndozvindinongosiyawo pane pampa ndiri kuwedzera pari kuti kutsikwa nekupushwa kwakasiyana ivo vanga vane bhasikoro munhu uyu wakarova nemotobheki aiva nemotobheki vese vaibva one way vachienda uko akazorohwa nemotobheki vhiri remashure rebhasikoro ndora takaona rakabhenda saka toda kugadzirisa pakuti akatsikwa nemotobheki akarohwa nemotobheki vhiri remashure rebhasikoro ndochokwadi chizere ichocho pane nhau yatiri kuudzwa kuti vari kuchipatara vaingogara vachitaura kuti ndoda kuenda kunofidha matoki angu makamboinzwa here nhau iyoyo akainzwawo naadzimai vangu vabva kunoaona iyo ndakainzwa chokwadi hanzi vaigara vachitaura kuti vada kunofidha matoki nehuku dzavo vaitaura hungu vaitaura asi vainzi vaimuka vachibva pamubhedha vachitsvanzidzira kumadziro vachitichi ndida kuvharira matoki angu ndianda kuvharira ndichifidha manesi akaavhunza ndizvaanenge zvaaitaura takazvinzwawo nemadzimai acho ndizvaakatiudza sikashungudzawo dzaidzi kuti dai ndadzokera kumba ndinofidha zvipfuwo zvangu sevanhu vaipfuwa zvipfuwo zvavo zvanga zvakawandisa zvisingaite pane huku pane madharisi vane zvinhu zvavo zvakawanda zvaifidha saka vanga vane shungu yekuti ndida kuenda kafidha zvipfuwo zvangu makamboinzwa here nhau iyoyo akainzwawo naadzimai vangu vabva kunoaona iyo ndakainzwa chokwadi hanzi vaigara vachitaura kuti vada kunofidha matoki nehuku dzavo hongu muri yezimbabwe ndiyo nhau iri kutaurika kune vazhinji vatakataura navo vasiri kuda kutaura pakamera vaitaura kuti zvematoki hongu zvakaitika asi kuti uyai pakamera mutaure vaibva vataura kuti hanzi aiwa izvo zvazvo uroi zvinonetsa kuti tinge tichitaura nhau yakadaro saka hatichazive chokwadi kuti nekuti semanzwiro amaita hapana auya kuzotaurawo pakamera kuti munyatsonzwa kuti zvechokwadi matoki aidongorera muguva. Muri yezimbabwe ndofunga chirongwa chatakupai zuva ranhasi machinzwa manzwa zvataurwa nevanhu vamwe vari kutaura kuti zvematoki izvo inhema, matoki anofarira chikafu, naizvozvo aienda kumakuva achinotsvaga chikafu. Vamwe vari kuti aifambawo hawo, vamwe vachiti aihoka payadhi matoki anowanika. Asi vataura nesu vatiudza vasina kuda kuenda pakamera vaitaura kuti aiwa ese ari 16 aitosvika achidongorera mugomba muguva. Asi zvinhu zvataurwa pano mazvinzwa muri yezimbabwe. Uyezve nhau hanzi pese muchirungu vanoti where there is smoke there is fire. People end up exaggerating the fire. Ndofunga ndo ma-exaggerations akuitwa. Asi mazvinzwa zvakare kuti muri iyo inenge iri kunzi iri panguva yakaoma zvakare nekuda kwekuti
pane zvavari kusanganawo nazvo. Naizvozvo muri veZimbabwe, kana tavabata ticharamba tichikupai nhau iyoyi kusvika kumapeto kuti yakamira sei, yakafamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Takudzokera kuguta reHarare. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,